Hapana chakaipa mwana. Ndinorai mambo, musoro wemakurukota. Kwidza voice, kwidza voice. Ini ndinoitwa Chipara. Ndiri tezvara waMudzingi. Eh, Mudzingi mukwasha wangu akashaika musi wa 29. Akashaika musi wa 29. Saka musi wa 31 ndipo paakauya achibva kwaRusaka achinoda kunovigwa. Saka isu takabvawo kuHarare tikauyawo kurufu nekuti Mudzingi akanga audza dzatiputsa. Saka takaenda kuti regai tinodini tinokutsawo mukwasha wedu aenda parefu. Saka takasvika tikaitirwa zvesewo sevanatezvara tikapuwa dzimba tikaita sei. Saka musi iwoyu eh, musi wa 31 eh, takatorara takazwa takudaidzwa zvikanzi vanatezvara muri kudiwa kupi kukicheni kune shavi riri kutaura kuti mwana wenyu ndiye akauraya chi murume tikati ah regai tinodini tinoteererawo tizwe kuti zvakamira sei eh, mamutorina mai wangu wanga warimo isu tika nekuwanda kwakaita vanhu takatadza kupinda idu pai kumberi kwacho tikangoteererawo tikazwa ah ndo zviri kutaurika e, kuti mwana wangu ndiye akadini akauraya murume wake mwana wangu akatuka vamwene zvakawanda zvakadini zvakataurika ndakangobatikanawo nechi neizvozvo izvo ndikati ah kana zvakadaro mukwasha achadini achazondidaidza satezvara ozotaura chi nyaya yani yake iko zvino izvi ndiri kumbochema chi mukwasha wangu ndobva ndadzokera hangu unodini unorara tikati ah, takangomirira sana tezvara handiti tikawiga patakawiga mukwasha wedu kune chiwanhu chemabomba chinofanira kuitwa nanani nanatezvara takaita saizvozvo vakadzi vedu vakadini vakabika mabombwa aya takuendesa mabombwa mukwasha akaramba mabombwa akati eh, vanatezvara maifanirwa kuuya nemapoto enyu kubva kumusha kwenyu nekuti mapoto amabikira mabombwa aya mwana wedu anga asingachaadyiri saka hataifanirwa ku hatisi kudya mavai mabombwa dai mukwasha hauoni kuti zvauri kutaura hazvinyatsokuwirirana nechi nechiwano chemabombwa nekuti zvaiitirana mwana wangu nemurume wake ndezvekubedroom kwani kwavo asi panapa inini nemukwasha wangu handina kumboita botso randakaita nechi nemukwasha wangu nhasi ndaziva kuti mukwasha wangu waenda parefu saka ndauya pano ndikabika mabombwa andiri kutaridza kuti mukwasha wangu adini aenda parefu saka imi mukaramba pano zvikanzi aiwa mapoto amabikira ndo hatisi kuda dai mauya nemapoto enyu kubva kupi kumusha kwenyu ah, chiwanhu ichocho hatisi kudini hatisi kuchiziwa ndiwanda eh, mamini tikati ah, chiwanhu chenyu chamuri kutaura ichi hatisi kudini hatisi kuchiziwa isu chatinoziva ndichadini chataita kanzi kana tikati saka makatidaidzirei kuti dzatiputsa kana musikati respect maa muchingoda kuti tiwige chi mukwasha wangu ndozvama muchingoda chete kutishandisa matishandisa isusu maziva kuti mukwasha mukwasha atiwigwa saka tangoita zvatakudini zvatakuda ah, e, ipapo isusu tatitori ne nekuti chakaitika ndechekuti hanzvadzi yangu inini ichibva kugweru ichiuya kurufuko nemuzukuru wangu mwana wehanzvadzi yangu nemwana wemunin'ina wangu wakaita accident kugweru wachitouya kupi kurufu ikoko hanzvadzi yangu ikabva yatofira ipapo saka tatone rufu kwani kuchitenderana tikati ah mudzinge zvauri tapana pauri kutishatirisa nekuti isusu tite rufu rwakonzereswa nerufu rwupi rwuri pano ende wakutiita futi zvauri kudini zvauri kutiita izvi ah chimboita zvauri kudini zvauri kuita rega timbonoviga chii hanzvadzi yangu ndopatakabva tabva parufu parufu wamudzingi asi hanzvadzi yangu yakabva yadini yakasara tikati iwe isara panapa uchiona kuti rufu ruri kudini ruri kufamba sei rwemurume wani wako harusati rwapera kune zvakawanda zvida kudini zvida kuitika asi kana paine nyaya inenge ichi isu tiripi tiripo ndobva taenda kupi kuchitenderano kunoviga chi hanzvadzi yangu tiri kurufu ikoko meseji yakauya zvikanzi bhudhi Ana bhuti ndadzingwa pai parufu. Wadzingwa parufu sei zve futi? Zvikanzi, ah, ndozvadini, ndozvaitika. Vanhu vari panapo watoti ibva pano, hatisi kuda kuona papi pano newana wako wese. Saka tatobva pai parufu, wanga waida violence dzakatodini, dzakawandisa. Saka tatobva pai parufu. Saka uri kupi izvozvi? Kati tiri kutoenda kupi? Kumba kwaanogara kwatezvara uku kwemurume wati ndadzingwa. Kati, ah, alright, chienda kwani kwasadunhu kuchi Mongati. Zvikanzi, ah, alright, regai ndidini, regai ndiende ikoko. Sikati enda ikoko unotaura chi wamungati ndozviri dini, ndozviri kuitika. Saka akabva aita saizvozvo, akanzi aiwa, iwewe gara papi, gara pamba pako uone kuti chii chinodini chinoitika. Isu ndobva tawiga chii watete wedu. Mangwana tobva tazobvunza, tikati kwewe chii chiri kuitika? Zvikanzi, a, hapana chandini chaitika kwandiri, asi ndiri kungozwa kuti watodini, watogowa zvinhu zvese chichichi. Tikati, ah, wanga uripo here padini pagoyiwa? Zvikanzi, ha, pati hatisipo. Ko vana vanga varipo here pagoyiwa? Zvikanzi, ha, hapana. Tikati, ah, mukwasha akudini, ari kuenderera kumberi. Inini kuti nditaudzane naye zvekutondinetsa. Saka takabva taenda kuna chairman anonzi Rambai ari panapa Mombe kuti tigadzirisane nenyaya dzipi dzataurwa dzese idzi. Rambai akamboda kumbotiza tiza nenyaya yacho kusvika tazomuisa pai pakona, kusvika azoita kuti asi hawana, hazvina kudini, hazvina kubatsira kusvika tazouya kuno kuti gai tinogadziriswa nani, namambo. Mambo, ndo nyaya yandiinayo yakanangana nani, namudzingi. Andishatirisa zvakanyanya, handizivi kuti ndomuita sei. Ndonga ndimi munogona kugona. Maripisa mukwasha ndiani wenyu? Mukwasha. Ndewamama angasa kuti apika ubombo hwangu. Akaramba mabombo angu, akapfuma hanzvadzi yangu. Izvozvo vazukuru vangu hatombozivi kuti ingori mwara, havasi kutomboziva kuti toendepi. Warambwa nababa wavo. Aibudirwa achiti ndinoreti. Wakabudirwa ndiuka. Norieti. Wakabudirwa nezvemudini? Saka ndoti toda Isu kumunzwa, takatovhundukawo kuti toda kunzwa iyo. Mirai, mirai, timbozwa mhepo ya Iyo hanzi zita rake? Ha? Noriet. Norieti, tipe tinzwe zvawakapuwa zvasaka kuti vanhu vaite zvese izvi. Taura pachena tinzwe kuti ini ndakaoneswa zvakati dai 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 dai, tisashupikire kubvunza vanhu zvenharo. Ina handina chandinoziva. Dai vakanditupa akapedza zvese wakandibvunza, ndaigona kudii? Ndaigona kuti pane zvawataura, ina nachandaimboziva, ndaizotomboziva. Hamuna chemunoziva? Pari panhamo ira imi mai, imi makazinzwa kuti makabudirwa panhamo. Wangu pane zvachitaura pauri, ina ndauzochitaura. Chiri chii? Ina handina. Nekuti chiprofitika unotobudirwa uchitotaurira vanhu zvawapangidzwa, handiti? Unenge uchitoziva kana uri mudzimu. Ibvai mangotaura kuti wakanga wakandigara, handi chiprofita mudzimu, nekuti muprofita unotoshanda nemunhu, mudzimu futi unoshanda nemunhu. Ina hangu handina zvandikuziva. Mukadaro Kamazoita sei? Handina zvandikuziva. Saka wakazoparadzana sei? Ikatarira pakatoparadzana. Ukaona mudzimu unobuda pakafa, bhokisi riri apa. Akatitamba. Muri chii kune avo? Handina nzvimbo. Angafa ndiani wenyu? Ndiya nzvimbo yangu. Iwe. Saka kuti kuvhunduka here? Kutoona kunge vanhu tiri kutamba. Aiwa ka, matauro ako kuita bati kutokuona vanhu kutamba kuti endadzi yangu, endadzi yangu iwe. Parufu hanzvadzi yako yafa. Buda tione. Obva waita sei wapedzezvo? Zvawakaita. Chitunha chirimo, wabudirwa mudzimu, nyangwe chiprofita chako chabuda, chitunha chakatambarara, vanhu voti wakachibudirwa. Iwe wakangogara utoshaina zvotora munhu utoshaina pana chiro. Nyaradzo ndo pamunozowanza. Handizivi. Pana anodai zvakazi. Aiwa, manganiwa ndevavo, chirege yavo vatauriwo, ndiwo vangu wapinda mudarika, vamwe wacho ava wangouya kuzogara. Taura henyu baba. Masungiswa nemukwasha, hanzi netezvara, kunzi makandipuma. Kana madzinga mwana wawo nekueka makandipumha kuti mwana wenyu ndiye auraya murume. Zvakanakisa. Kwanza mashoko ari kutaurwa. Mutaure izwi pane wanenge waida kunzwawo. Ndati tiri kwanzwa mashoko ataurwa nababa. Very good. Inini baba avo inini ndakanga ndisiripo ndakanga ndakatora rangu nehope. Zvese zvakaitika kunze uko handina kunge ndiripo ndakazotoita zvekutotsvakwa kunzi vaindepi kune imwe imba zvairi kusaidi ndokwandanga ndakarara kwabva ndazomuka kwakuchienda zveshuwa hapana zvandakadini zvandakaona Kutaurirwa kuti eh, kwanga wangotaura kuti hapana apa paitika zvakati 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 asi nhau iri kutaurika yekuti eh, ava vakazosiya vatukwa kana kuti kudzingwa kana kuti kudini ayo handina kuzviona wakangobuda uchienda wega awana kuti awakadzingwa zverufu hanzi mukadzi murume hanzvadzi yawo ndo yakadzinga izvi ndiwauraya chii murume ndozvandiri kutaura ndichiti inini handina kuzvinzwa kusvika nanhasi ah, pamusoro mambo pamusoro imimi hamuna kuzvinzwa eh. pakazogoewa mbatya here apa ndopandiri kuenda zve mbatya dzakagoewa mai ava paka pasina nemhuri paka pasina yavakabereka makabvunza here kuti ko zvino mai vacho akaburitsa mbatya ndiani Pamusoro pamusoro eh, tiri kuteerera zvese zviri zviri kutaurika. Ini ndini ndaiwapo ini ndini muzukuru wacho mukuru mamudzimu ndini ndakabuditsa chi mbatya eh, regai ndibate panyaya yekuti hausi mudare pane pabvunzwa namoyo wazotachikira iwe waiburitsa mbatya uchinongedzwa nani uri muzukuru kaio zvandiri kuda kutaura musandikate ndini ndaiwane zvese zvekutoti otherwise uyu angadai asipo ba ndirini ndakapinda pai mudare zvekutoti kana nyaya dziri kutaurwa dzese idzi kai mukanditendera handiti handina side handina chi ah ndasungwa ai inzwai inzwai ndati ini ndoda kuti nditaure kuti ndini ndakabuditsa chi mbatya mbatya ndakabuditsa ini ndakapiwa nambuya wakuru Hausiwe muchi haumo mudare kana ukarwadziwa nekuda kutaura kana ukadii hausati watsvagwa bai mm. iwe nyarara ava nditezvara vari kufesana nemukwambo wavo uyu nekuti iwewo kana uchinzi wabudisa mbatya kana ukabudisa nambuya kana ukabudisa nani handiti chero wawanhingirina nawo kune mbatya dzekumunhingirina wawo dzaadzitori uku dzaida kutobudiswawo futi iwewe wakakana kuti uri unenge wakatogowa mbatya idzodzo ko idzi wakati dzichazodii saikoko hausati wakutsvagwa iko imbosiya ikoko umborega vanhu avapedzera nevega ava ndo anoda kumbobvunzwa uzive utori wakutoita sewakanga watori kune saidi kwawanga uri saka usati watsvagwa imbomira ikoko hauipo hapana kuziva kuti uripo handina saidi kana vanozviziva ndini munhu wawaitaura hatichazokupuwa saka tichazokorekitana mumashure awataura pasipo nekuti waitaura neni iwe uri mwana wachirigwa usade kuda kukrasha wakamirira kuti darika kana zviri zvo zvawanga wakafurira kuti ndichapinda aiwa hayi handiko ikoko kana kuna handiuye futi ndokwauri watovati ndichapinda maakunetsana ndichapinda mudare hayi handipindi pane nyaya yanga ichibvunzwa apa kuna namudzinge handiti vana mudzinge imimi mbatya dzakagwewa handiti sei mbatya dzakagwewa munhu amunoziva kuti ane vakadzi vairi sei mbatya dzakagwewa paine mukadzi one havana kuzviziva here kuti umwe hapo Ya, inini ndiri kutaura ndichiti mukadzi uyu eh, kugara kwavanga vachiita inini ndakanga ndisikazvizivi kuti kuti ane mukadzi wechitu mukadzi wechitu akaunzwa baba vangu vachiri vapenyu muri kunzwa ndokuchigara vagara. Ari kumba kumwe chete nenamai guru wake. Right. Zvaita saizvozvo ndo munin'ina wangu zvaakaita ndezvaakaita kwakutakura mudzimai hakuchina mai uku hakuchina baba maona baba wedu vashaika Ehe, imba ino yabva yavharwa hamuchina mai muno muna baba Kumba kwababa uko. Ehe right kwakuti tagara isu kwakuchiti ah munin'ina ona kaimba ino iyi nana sekuru kwakaberekwa mai vedu imba ino iyi tingaite sei nayo vana sekuru kanzi aiwa imba haifanirwi kuvharwa inofanirwa kutsvairwa tsvairwa o e haona kamunin'ina isu tiri kure iwe ndiuri padhuze hameno kuti pangaitwe sei zvikanzi nowana mukoma siyai zvakadini zvakadaro muchaona zvandichadini zvandichaita kusvikira zvaakaita akasumudza mudzimai wake akandomutsveta ikoko iye mudiki isusu vamwe hatina zvatinodini zvatinoziva muri kuona kusvikira tagara vakagara zvedi isu tainguyawo tichipfuura tichiona pamwe tobatwawo nehope tiri munzira toti ah, regerai tirare papi mirai saka zvaita saizvozvo tachigara manje hameno magarira avaiita mumasure umu hapana zvandakaziva iye mukadzi nemurume nemukadzi hapana zvandinotomboziva right yepano iwo musi werufu rwaitika rufu ini kwauchisvikapo ndadaidzwawo nefoni kuti ah munhu uyu afa ah, sei e eh. ndasvika paya paya tabata maoko edu tachemana paya ah, zvakanaka ndozobvunza ko imba iyi imba yani anza imba yamainini yamainini ko zvamusina zvemunhu anza vakaramba kuuya haiziri pano zveiaitobviswa kwatezvara mudzimai Kustendi kwasekuru avo wakafa avo. Eh, kune imba ya mbuya avo vadiki. Kune dzimba dzavo kupi? Eh, kwaka eh kune dzimba dziri. Eh. Dzanga dza aiwa. Aiwa, Sama. Sama kumba kwake zvaakaita ka. Mukadzi wake waakatora kanisa kwababa uyo. Handiti. Akazomuwakira imba uku. Kustendi kwake kwaane mukadzi wake mukuru. Handi paya akati mira ndigogadzirisa. Kugadzirisa kwakaita akatora umwe mukadzi handiti wechitu kwabva anomutsveta kumba kwana mai kunoti kumba kuya kwakutochengeteka kuya imba yenzi kuti ipfuta yakutodii yakutochengeteka saka asi kwanga nekumusha kwani kustendi kwani saka awo pawakasvika panhamo akasvika pamba pastendi pake handiti kwakuona paane dzimwe dzimba mbiri ndopawaibvunza kuti iyi imba ndeyani ichibva yanzi imba iyi ndiye ndiye mukadzi mudiki saka mudiki ari kurehwa ndiye waari kuziva ari kwana mai Handipo kaudzingi. Eh. Saka ndo vari kubvunza iye kuti imba iyi ndeyani. Ehe. Saka pamusha kwava mazodii? Mai ava ndokuchibvunza manje zvikanzi ah mai vakaramba kudini kubva uko kuti vauye papi apa. Ko sei sei zvikanzi ah vakatombotaurirana nana tezvara here? Ah, iya pamusana pezvo ko isu vamwe tisikazvizivi zvikanzi ee eh, ndizvo kusvikira nanhasi inini handina chandinotomboziva kuti zvakamira sei nemukadzi nei nemurume kusvikira murume waenda ndipo pangu maziro andinoita Right. Hapana chamunoziva. Imimi pamaimboti mukasvibirwa paya paya. Murara kana kupfuura nepo murara. Maimboti pamba pakanzi inina ndichagadzirisa makaziva kuti ndiani ari kugadzira akagara. Maigara ani paigara ani pamba? Pamba papi iyo ya yapamwe kwamai venyu kwamai nababa uko. Kwaigara ani pamakaona kwakutanga kwakugadziriswa pakazoita munyarare manzi nemunin'ina ndichagadzirisa. Mukazoona pakunge pari kugadzirika muchifuka pfuurawo nepo muchiona paine munhu eh, muchirarapo ndiani aivapo eh, ndakasvika inini mukadzi uyo apo upi iye muduku mudiki ka eh. yamusingaziwi ndati akatorwa uko moyo Moyo kungoti mandikata nyaya iyi haifaniri kuperera. Bedzi bedzi. Aiwa muri kuona zviri kuitika avo ari kureza kutsanangudza. Vakawanda vanhu vanobatsirana pachavo. Imimi imimi pamusha apa mudzimai uyu avo ndiani wenyu? Vapi? Avo vakabudirwa. Uyo hanzvadzi yangu. Ihanzvadzi yenyu. Ehe. Ndiuyo hanzvadzi yangu. Ava. Ava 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 ndiani wenyu? Ava. Nditezvara. Vari kumacheta avo nditezvara. Nditezvara. Eh. Venyu. Avo naavo avo chii? Vapi? Ivo mbuya. Ava vamataura kutanga apa. Wo. Tinoti mukwasha natezvara. Nekuti hanzvadzi yangu ka. Munin'ina wangu ndiye akatora hanzvadzi yani ava. Saka naavo vari kukupai nyaya yekudini papa? Vanokupai nyaya yei apa pamba pavo? Aiwa. Imimi ava ava ndo vanoita ani uyu mwana wenyu? Mukwasha uyu. Mukwasha wenyu. Mwana wenyu. Hanzvadzi yangu. Pamba pacho paakabudirwa ndepano. Ndeuku uku kumba kwehanzvadzi nyakufa. Eh, pemunin'ina wangu iye nyakufa. Hanzvadzi yake. Saka nemimi nyaya nyaya yenyu iri kuti chinyi apa naava nava? Handisi kupanzwisisa. Mambo. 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 Ava nditezvara. Ava Ava ka. Uyo uyo munin'ina wawa weava ndiye akashaika. Anditi Munin'ina wavo. vava. Awawo neakashaika hanzvadzi yavo ndo iyi apa. Eh. Saka uyu aitobudirwa mumusha mavo mune hanzvadzi yake yashaika. Vachiti zvoni mumaini muroora wedu kureva kuti mukadzi wehanzvadzi ndiye akauraya chi hanzvadzi yedu. Arunzi akauraya wacho ndo mwana weava. Rufu rwapera ruri vari parufu pakazoda kuitwa zvirango zvinoitwa nana nana tezvara vachiita pamukwasha wafa. Saka ava vakaramba izvozvo kuti hazviiti. Ava vachibva vaona kuti program iri pano nesu plus pakazoita ava vakabudirwa vaona kuti program iri pano apa haichaiti inoti vari panhamo apo kwabva ine nhamo futi yehanzvadzi yatezvara yanga yafawo ichida kutoya kunhamo kwabva wachiendawo kwayakaroorwa kati iwe chisara mukadzi uri pano uro hanzvadzi yavo yasara ichichema murume wayega. Ava vati isusu hatisi kuwirirana nemukwasha nevakwasha vedu kwabva vaendawo vari ikoko kwakufonerwa kunzi nemwana wavo tatodzingwa parufu nevana zvese asi mbatya totonzwa kuti dzagowewa ndisipo. Saka ndo zviri kunzi natezvara ah, zviriko here zvinhu zvakadai? Ndakarwadziswa nevakwasha vakadzinga mwana wangu vakagowa mbatya dzemwana wangu, mwana wangu vachiti havamuzivi here kana kuti varikudii. Ndo pane hondo yavo ende vakaprofita tiri panhamo pache kana kuti kubudirwa vachiti zvoni mwana mukadzi mwana wenyu auraya hanzvadzi mwana wedu vachimupuma. Pamusoro pezvo vamudzinge vari kuti zvoni inini nyaya yacho handitomboizii yakaitika yese parufu avo ndandakarara. Ava vacho ndo vari kutoratidza kuti ndo vatori baba wemusha asi havasi kuziva kuti vanhu vakati vakashinga vanodeedzana tezvara vasingadeedzi baba samusha baba wemusha kuti uyaone zvaakuita hanzvadzi yedu. Avo ndo vangadai vakazotopa odha yekuti endai munodeedzana tezvara vacho havana kuita saizvozvo. Asi izvizvi mudare muno futi ndo vari kutaura kuti zvoni ava tezvara ava asi paigowa mbatya vanga varipo ava vaiti mwana avo vari kunongedzera kuti tezvara anga ambori kupi. Saka ndo mamiriro akaita nyaya zvine zviri kubvunzwa inonzi nava ndakati chii ndoita sei nevanhu ava. Saka ava vari kuti chii panyaya yavo? Hanzi naava vana ava ava vari kutoinini kubudirwa. Handina zvandakataura ini, hapana chandiri kuziva chandakataura. Vatoti hapana chandiri kuziva vekubudirwa vacho. Hanzi asi ndee ndakabvunzwa nguva iyoyo. Maonero angu kuti andiona kuti wakamuzinga wanga wakawanda pamusoro wakamuzinga wanga wakawanda tezvara wakataura nyaya yekurambidza mabombwa panapa tendero ndiwanda ndinoti wanda ndiye akanga ari kudhera nenyaya uyu danga akaramba wanda anga aripo wakamirira munyaya yawo imwe chete saka wanda anogona kunge ari akanga achipedza nyaya dzinana tezvara uyu akararwa ndoda ndanga ndakarara asi tezvara kuti akaramba mabombwa angu ndiwanda Inini ndiri ku vana baba vangu vakafa ndiripo mwanangu kana munhu akaroora vakadzi 20 chinodyiwa ibombwa 1 zvakafanana nekudarika tsvimbo tsvimbo kana murume akafa vakadzi vari 20 mukadzi anodarika tsvimbo mumwe chete izvi ndiri kusiira musazosara moti vana venyu varoora mobikirwa mabombwa muchidya ese munodya one remukadzi havana kuya kwandiri mondizvo mondizvo mirai dai kuri kuti chinhu chinoitwa tagara pasi zviri pano todii todii totaura toita zviripo zvino ava vakangobika mabombwa avo eh, unombokumbira here ah, ndati paita vakadzi two paita vakadzi two ndakazodya bombwa one nababa wangu ah. culture zodya bombwa ah. one tinofamba mukafambwa nemi zvakanaka wamudzika makanzi munodya bombwa one asi mukadzi uyu maimuziva here eh, ndomuziva ko pamakagowa mbatya makagowa sei asipo uko musandibvunze aiwa aiwa ah, ini mirai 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 kuti zvinhu zvedu zvifambe zvakanaka ini pasaizi yandiri panapa ndine vana ava nemwana uyu ndo vanosenza basa rangu zvaipa vana vachizondidii vachindiudza tichigadzirisa saka avo ndo vangakupei zvakakwana asi vanokupai zvakakwana ndo vaigura nevanhu ndezvenyu ndepapi avo mai vataura kuti ah, musatange magowa idzi handiti ane vakadzi vairi pane dzimwe hembe dzinogona dziruko dzaiva uku dzakanotorwa inzwa pamusoro mirai imimi vari kuti vachapaita sei Aiwa. Mambo ari kuti anga wadaire kuti wakagowa Dzakasara dzisipo. dzimwe dzisipo. Saka dai Imba iyo kuti kune mufungei pamusoro pazvo pedzimwe mbatya dzamakagowa dzimwe dzisipo. Inini handigoni kupa pindura nekuti mbasha dzichigovewa vaigovesa mbasha ndevazukuru vangu. Ehe. Uko hakuisina mbasha dzasekuru kumba kwangu iyo. Mina Mbasha dzapano. Tokwa dziri papi? Nemi akatanga rini kuziva izvozvo kuti angano akaziva here? Aiwa, kuuya kwevakadzi vairi umo ndizvo zvinhu zvanga zvingorika pamba. Maitozviziva. Ah, panoberekwa mhuri. Panoberekwa mhuri. Saka maitoziva kuti pane mukwasha. Ndati kutoti tezvara mukwasha aenda parefu, kuzoti tezvara. Saka muri Mabomba kutiramba ndiri sei kuti nyaya idzi? ndati mabomba ndiri kuti ini ndakataurirwa navabereki vangu kuti mabomba mairi. Hazvina kushata. Asi ava vanga varipo. Mabomba mairi asinganyimi ndakataurirwa navabereki Inzwai vangu. baba. Inzwai zve. Chiteerera zve. Tiri kuti makaramba zveshuwa mabomba. Makarambika ipapo. Kana mai muchipaziva. Asi musingade henyu kupinda mazviri asi maizviziva. Taurai ndizvo mwana, taurai ndizvo. Ndingadai ndisina kunzwa. Mati mimi handipindi uku. Handinei handidi kuzvinzwa. Ndati zvemabomba ndizvo zvandiri kuti ini baba vana baba vangu vakanditaurira kubva vamudzinge vari kuru kuna baba vangu vanangu vanhu vanoroora vakadzi tsvimbo inodarika iwani mabombwa anodyiwa iwani emukadzi mukuru ndoanoyiwa kwete kuti vana tezvara vese vanobika mabombwa isu tinodya one bombwa Koyo zvaakabudirwa akati kudii? Ndandisina. Ko mangwana acho handiti nyaya inotaurwa kuti makazoona here tete nezuro wakazodai Ini yachitaurika ndakati mudzimu kana uripo hauna kuona mudzimu wazi munhu akafa nezuro Eh, ari mumba ari mumba musina kutiudza kuti ndozviripa Saka ini handitanga ndatambira izvo. Munhu akafa nezvino. Woti wabudirwa munhu. Aa. Ini ndikadaro hazviiti. Wakaomerwa. Amende. Amende. Iwe wana mudzinge vakambokutaurira here kare kuti kana paine pakaitika rufu wakamboona mudzimu wakabuda since vana mudzinga vambozvinzwa here saka unoti kudini naye akabudirwa parufu izvinezvi Ini ndati ndakanga ndisi mukadzi. Mira unzwika. Watiudza iwewe kuti mira mamende. Vana vamudzinga vakuudza iwewe kuti mabombo anodyiwa emunhu one kare. Kare. Handiti ka? Ndikati kareko pane akambobudirwa here parufu? Eh, kare kare kamwe chete ungobudirwa chete wobva watoziva. Handisati ndazviona. Utazviona ka? Eh, Unoti kudini nanheuyo akabudirwa parufu? Parufu. Unoti kudini? Ah, mondizvo. Ndopakatoita kuti muroora atandaniswe apa. Ndati inini. Imimi mai inzwai. Kutaura munoda asi zvinodiwa nedare hamuzvidi. Pamusoro iyi dare ini ndaichida kungotaura navamudzingi vamhangarirwa natezvara ava nyaya mbiri ndizvo vamudzingi vari kutiza imwe nyaya yekuti yemabombo ndodya one aisa pasaidi ivabombo mamangarirwa nyaya yekuti eh, makapumha mwana wangu vainzwa mwana wenyu akabudirwa Yatina akabudirwa. Ndipindurei. Ndati mwana wenyu akabudirwa. Tiri kuti eh akabudirwa. Achipumha ka. Achipumha achipumha here kana kuti asingapumhi. Ndati achipumha here kana kuti achiita sei? Kuti ini asati ndaona pakafiwa. Pamusoro pamusoro achipumha. Pamusoro yevakuru vangu. Ndofunga pari kujeka. Pane pamuri kujekesa pamabvunzwa namondizvo pandiri kunzwa pada kuti pajeke. Imi pamwe mambo vane language yavabvunza yamusi kudaira kuti muite imimi muri kuwirirana navo ndizvo kuti parufu hapabudirwe munhu nyika yese yezimbabwe pamwe tari muno machido moziva kuti mhosva kuti nyangwe n'anga nyangwe murume nyangwe muprofita abudirwe chitunha chakatambara imhosva saka imi makaita sei ndopabvunza mambo imi makaita sei nenyaya iyi nemhuri yenyu bva kumuzi ko makaungana kudai chii chamakaita maona kuti hama yenyu yabudirwa chitunha chakatambara Chinotaura zvekuparadzanisa. Eh, aiwa, tisati tambosvika ikoko yakataura zvakanaka kuti mvura ichanaya yakawanda iri kuno. Kasi chinhu chaitwa ichi, chinhu chaitwa ichi wati iwo hachitomboitiki. Wabvumirana munhu zvinhu zvazvisati zvamboitika. Wari kuti kudii? Makaita sei? Sevanhu vanoziva. Hatizivi. Kuziva vamwe. Kuziva vamwe kwete iwe hauzivi. Aiwa, imi dai musingazive ka musi muda kuratidza kuti dai vari kuonesa ndichida kuvakonesa. Vari kunzvenga. Mama nzvenga, dai musingazive ka muchihwarara muchipiwa gwara manje nama kuti ah mhosva yatipiwa natezvara tingabude takati takati makutopiwa neda imi wandai kudaro nekuti mega matosungira tambo kuti ah pane chinhu chisingaitike mondizvopa kubvunza. Vati upenyu hwese hazviitike izvozvo. Saka imi munoda kuti ndidudze kuti zvinoitika zvisati zvaitika. Mamende, une dambudziko rekuramba rekuda kunzvenga kubuda mhosva yausati wapinda ndonyaya iri kuitika panzi imimi pataurwa nyaya yenhingirini yemabomba mukaidaira handiti pakataurwa zvekubudirwa mukadaira kuti hazviiti handiti pakataurwa nyaya yembatya kuti madzakagwewa sei umwe mukadzi asipo mukati ini handisipo pakanzi paibudirwa pati kuti mukati inini handisipo saka imi nyatsomirai kana zvakaitika mumba menyu handiti akabudirwa ndimi akagowa mbatya umwe mukadzi asipo ndimi e, pane pakaita nhamo ndipenyu handiti saka mese ungobva apa kudai so handiti imi mina hanzvadzi dzenyu navo muri chinhu one Eh, naakafa ndimune mhosva yenyu kutaurwa natezvara gashirai mhosva yenyu kwete kuda kuti murambe muchivharavhara mhosva yenyu tezvara uri kuti mwana wangu makamudzinga mukamupumha mukadii ende pakutobuda imwe nyaya yekuti zvoni parupenyu pakabudirwa munhu mm. munhu ari mumba apa makabvunza kuti makadii futi mukati zii ndati dai kuri kugova kwembacho maibvunza eh, chirichiri anenge achibvunzwa ah, eh, eh, mira tiri ipapo nhamo haina kutangira kwachiri kwenyuka eh. Nhamo kana isusu tese tiri vazukuru zvatakaita izvi handiti Kana vanhu munhu akafa, muzukuru haasi anoti zvoni ngatigove mbatya nhasi kana ngatigove mbatya mangwana. Vanopuwa anopuwa zvekuita nevaridzi vechi vemusha. Saka mukati mimi eh, ngatigove mbatya chiri gwarambi mukati ngatisagove mbatya chiri gwarambi saka mbatya mukati dzakagovewa moti chibvunzai chirigu isu tibvunze chirigu zvakaitwa kwamudzinge here tiri kubvunza ana mudzinge imi kana musina kupanzwisa chibvunzo torai chirigu padii mononzwa kuti vakazoita sei modzoka muchitipindura imi ana mudzinge kwete kuti tisarendera kune munhu asiri wekwamudzinge haipa kune matishaishiwabvunza tezvara ava vakuita mabombwa vanongotanga nekubika mabombwe here havakumbire pekubikira mabombwe nemapoto saka vakabikira vakagunwa nandikuita mabombwe Ah, vari kunzvenga nyaya yavo nekuti mabombwa anotokumbirwa kwazovafirwa kuti vakwasha vabika mabombwa pano vopiwa imba yanobikira saka vakarege vanochimubika zvinhu zvavo vachizvati vanatezvara kubika vari kuuraya huku dzavo pano ivo vakanyarara kwakuzoramba zvabikwa Zvinoitika nyaya Pane nyaya inoitika usingaizivi, unozoiziva yatobuda pachena, woziva kuti apa ndakanganisa. Unongobvuma ko zvine mhosva here? Monzwa kuti avanoti chii. Isu takaita apa hatinange takabatwa nepo. Ko munoti chii? Hatingorambika kungoramba munhu anongoramba ega kungoti eh, vanhu vachiti uyu achiti aiwa Ah, izvo hazvidaro hazvidaro iwe ungoti hazviita unofanirwa kuti ehe ndazviona ndazozviona ndisingazvizivi kana paripo patakaita ndo patakakanganisa motonyara monzwa vanhu vamakakanganisira munhu muri kutaura Ndikuda kutaura mai. Kana kuti muri kutaura nemabombo. Naita pamusoro yemambo mutauro. Unokujamba ipo. Aiwa, tiri kumira kubva tiri kutaura saka ndamu. Inini hangu handisi kuda kutaura panoda kutaura shortcut. Ndiri kuda pekuti pambatya pekunzi mbatya dzakahoyewa vana vasipo. Hakuna zvinhu zvakaita saizvozvo zvekuti mukadzi akadzingwa. Kuti anga asipo? Aiwa, zvekuti mukadzi akadzingwa hazvipo. Eh, mbatya dzichizogoiwa futi eh, mukadzi asiripo panga paine nhoroondo mukadzi nenhoroondo pavanhu two ava nhoroondo yakanga iripo ndeyekuti vanhu ava vakanga vasingawirani mukadzi nemurume vasingawirirani vasingawirirani vachigara vari nyaya yamanzwa pamusoro nyaya yamanzwa yataurwa yekunzi akaiswa kumba akaiswa kumba zvechokwadi achinzi izvo pano pamba ndepemwana mwana wake mukomana aiswa kumba vagarisana vagarisana kudaro murume akazoti a ah, inini up and down yandidini yandinetsa kuti ndirambe ndichiti uku neuku hazvichaiti bashamwari chidzoka kupi chidzoka kuno padhuze kumba kwakare kwake chaiko kwaakadini kwaakatanga nemurume wake saka zvadaro izvozvo mukadzi ndobva ati pfirira imba yangu murume ndobva asvika ndobva denga ndobva apfirira apedza izvozvo ngoro ndobva yachiuya kumba shamwari chiuya kupi chiuya kumba zvikanzi handisi kuuya mukadzi murume ndopanoti ah, zvaita sei zvikanzi ah ndizvozvo handisi kuuya murume akati aiwazve zvikanzi izvo handina marari andinodii andinoita nekuti kwaita imba wani anga ine kuti nehozi yani nemacheso ake zvadaro ndobva zvanzi izvo ndivakire chii ndivakire imba murume ndobva anomisa one room amisa one room ndobva aenda kumukadzi ndapedza chii Ndapedza imba inotori nefoundation yekuda kutozoexpect. Ndapedza imba chiuya kupi? Chiuya kuno shamwari. Ini nemafambiro ari kundii, mafambiro ari kundinetsa up and down. Ona ini ndangowo munhu wekuti hazvichadini, hazvichaiti. Tichingoti kana dei riri basa redu tinonge tamubatira pai, tinonge pamwe chete. Zvikanzi handisi kuuya. Wakavaka here imba zvakataurwa kuti ndoda 3 rooms kana kuti 5? Murume akati aiwazve, inini handivake ba 5 rooms kana kuti 3 rooms, nekuti iye zvinezvi pano pari zvino handina chi, handina mari, asi pane yandagona ndiyoyo. Ndobva vaburisirana mawedhi nemurume wake kuti iwewo usandinetse, uri dhonza pate zvako pamurume, uri dhonza, hauna kana nebenefit kwandiri. Vachitukana vari vega vari pamba pavo. Saka isusu kuti tizozvizwa zvinhu izvi, hanzvadzi neshungu ndokuuya kwakuchitaura kuti a ah, vasikana, zvandaitwa nemuroora wenyu zvinhu zvandirwadza. Marwadziro ndiye kuti kudii hanzvadzi? Zvikanzi handiti ini ndikudhonza, uri dhonza. Hanzi e, saka wati kudini? Zvikanzi a, ndati ndikuudzei kuitira chemangwana. Handichazivi kuti vana vari pava ndevangu here kana kuti havasi vangu, nekuti mukadzi wandakabereka naye vana 4 haangandiudze kuti inini ndiri dhonza. Saka mashoko andirwadza hanzvadzi. Ndati mugarowo makazvidini, makazviziva kuti ndo mashoko anani ane muroora wenyu. Iye hanzvadzi yakudini, yakutaura. Saka inini mangwana kana dei ndikazonzi murorei, ndazama kuti chiuya kuno tigare, ari kuramba. Chiuya kuno tigare, ari kuramba, kusvika murume akazosvika pakusachaenda kupi, kumba kwaanga ari, akugara kumba kwani aripo, nekuti izvo pamwe kana ndikamufikisa kuti andikasoenda uku, iye anouya kupi? Anouya kuno kumba. Haana kukwanisa kuti aite saizvozvo zvokuti adzokere kumba kune chii, kune murume. Akaramba achikondinya, akadini, akagara pari. Asi murume achizotaura, ndinoda kutaura chokwadi pamberi paMwari chezvaakataura hanzvadzi yangu. Akati inini kana dii ndikazonzi ndafa mangwana, aa, inini vana ava handisi kuziva kuti vana ndevani, neshoko rakanditaura mukadzi rakandirwadza. Ndo mazuva. Takudzoka pamuri tete. Akagarira nyaya yekuti zvoni zvizosvika pazasvika nhasi ndiani? Akagarira nyaya iyi. Handi makaudzwa imimi sehama, satete, kana kuti vanhu mumusha menyu makaudzwa? Iye hanzvadzi yenyu yekuudzai. Akataura satete kutaurira hanzvadzi yake. Ehe, ndomatiri imimi kwabva maziya, handiti? Handiti makaziya kwabva machengeta? Kana makazeezerana makadii futi makazeezerana kwabva Hatina machengeta. kuzevezerana bamwe. Inzwai vanhu vaMwari. Inzwai vanhu vaMwari, ndoda kutaura, hatina kuzevezerana. Makataurwa muri Vana vanhu. tezva, imbondimirirai. Atitofamba nemi zvakanaka. Imbondimirai, musade mukati mhanyiro vakazobvunza. Vana tezvara vakadzimara vakauya, vana tezvara Vamagumira vakauya panzira zvendosaka patiri kudai pamhandi. Vakatotonga nyaya yani, vakatotonga nyaya yavo, vatonga nyaya yavo, vachibva vasvikazve pakukonana futi nechi nemukwasha, vati vakira hanzvadzi yedu three rooms. Aiwa, handichaziva kuti ndeava, asi ndiro kuti vana tezvara. Regai vafambe. Kusvikira vana tezvara vakati vakira hanzvadzi yedu. Kuti mutaura kuti vanatezvara vakatonga yevana iyi. Ah, ah, kwete yevana. Vari kufamba, regai vapedza vanyatsosvika pakumira. Havana kutonga yevana, asi kuti vakatonga yekukangaidzana Nyaya yedu yaiswa kwehanzvadzi. pachena panyaya dzamhamha. Aiwa, kumwe kwazvinotenderedzwa nema. Nyaya yedu yaiswa pachena natete ava. Tete ava ndo vanesi, ndo vakonzera kuti mukadzi uya, mirai zvekutaura. Mirai wapedza. Mirai kutaura. Kana mamuchindiregerere kutaura namakuti tete ndovanerese pamusoro pekuti ndakatagwa nehanzvadzi. nehanzvadzi yangu. Kana kuti yamhosva yekuti ndapindura nekuti ndii ndakataurwa nehanzvadzi yangu, ndakataurwa Mushatirwe kani mai, hapana ari kumboendozoita mudare chete. Inoita nyaya vanhu vanongotonga vachidaro, asi vanhu vaitoona kuti pakashaishwa kudhara. Ezvinezvi vanhu vava kuti chimirai muone achaita sei, nekuti vakaregera nyaya yakashata kare. Zvino kana makutonga zvinhu zvakashaishika ka, munatonga muchiziva kuti handizvo, vakashaisha nyaya. Asi semunhu ane mukadzi uyu haasisipo, asi ndiye akanga akarasika, musha wake wakarereka. Saka nimakamati ava vanhingirika vototi hameno havo ndavaite itopinda, muri kupinda nevamwe vasiri. Nekuti ndinoda kubvunza iwe mhiripiri, mhiripiri ungagadzirise vanhu vamhiripiri here mabarika avo? Handazvigoni. Zvimwe zvinongofa zvakadaro, mongosiya zvakadaro. Izvozvo ndo zvandiri kuona. Nyaya iri apa yakutoda hapana achaigadzirisa panyaya yakasiyiwa yakarereka. Iwewe ukasiya kuti no, ava vangapinde pekupashanda kupaita panenge havapagoni, asi vakakanganisawo, vakapinda nyaya dzevakuwasha vamumusha, vakadzirega dzichipinda mumusha zvisingaitiba. Uyo akapapa havana chirigwa, havazvigoni, vaingosimbisa semazitezvaro avo, asi musha wakatorerekedzwa. Hapana, musapfekedze. Handiti munoziva pano pano pane makudo, kana pakasiyiwa chakapfekedzwa chimufananidzo, vanhu vaiti pane munhu. Vanhu vakazoti nhasi padai soona kuti apaya pasina munhu, ava vachati here munhu anga aripo? Hazvichaitiba, kwakungoti munongotonga zvakadaro, asi hazvigadziriki. Takuenda paya paya pekungotonga kuti e vakaregerera nyaya yavo, e vakaita izvi, asi zvisingaiti. Misha tinayo, muri kupanzwa pandiri kutaura? Handisi kuti vari right ava kana kuti vakangwara, asi uyo anozviziva kuti mwana wake mumusha umo nemukadzinyina wake venge vasingawirirani, mukwasha anga asingagoni kugadzira vakadzi vake, vanotozviziva. Saka nenyaya yakungoda kungoti mese imimi nava mosangana kuona kuti mozvifambisa sei kuti zvinhu zvifambe, kuti mupagadzirise shuwa kuti chihovhorosi chakapfekwa apo moti munhu akaiswa pakuti pane Asi mambo, ukatukana nemukadzi wako mumba zviya, anokuti uridhonza, iye achitonyepa. Asi unoziva kuti hauzvigadziri. Kutukana kwemumba. Hazvigadziri, tingataure. Aiwa kani, vanhu vaMwari, mambo autaura makutanga. Isusu hatisi kutonga. Isusu matongero atinoita nyaya dzedu, tinotonga nyaya dzechivanhu zvinongopedzetsekedzwa zvakadaro, asi zvisingagadziriki. Imimi chaizvo chaizvo izvi zvamuri kuita, makati ava vati shuwa shuwa vangatendere here kuti inga nhaka dzese dzamuri kuziva mumamisha mune vakadzi vamwe nevarume vamwe, pane zvimwe zvisingagadziriki? Chitoitai zvinoita izvozvo. Ivo vanhu vazombodei ipapa? Ava vakasiya zvakadaro vachigadzirisa zvinhu zvekumba kwavo. Zvinoshatei? Ava vachiitawo zvavo. Mungagadzirise barika roko nebarika roko kuita one issue. Havapi vakadzi chaivo vairi vemunhu one. Vakadzi chaivo vemunhu one havadanani ba. Iwe unganzi vana wako chete eh, nekuti vana wako uyu mwana uyu akauyawo. Hayi ungaite zvenyu zvekuisa bhandi eh, asi zvisingaiti imi mototsvaga saka mochidini avoziva pavanoguma vachienda avoguma vachienda zvavanoita umwe naumwe ane mwana wake uyo ane mwana wake Shuwa shuwa inini ndingati mwana asvika kwachiduku weumwe munhu akaenekeza ndoti mwana wangu ndoparadza nhumbi dzake eh? ndoparadza mwana wenyu mwana wemunin'ina wangu izvo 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 nsanyozviisa izvo hazviiti ba ndavaende pavanokwanisa Vakati ava vapinde ava kundoti vaparadze nhombi dzoumwe mukadzi uyu kuti mwana wavo zvinoita havasi kuparadza havasi kuparadza nhombi dzemwana wavo ba uyu mwana weava ava pakagoiwa nhombi dzemurume wake akanga asipo asi dzakanotorwa nevazukuru ka Pamusoro imama, pamusoro iwadaro. Eh, kungoti matanga kundipfekedza bhachi risiriro. Baba wangu ndiwo waiva mutongi mupi, ini handiko. Handiti ndingadenda kujekeserai kare. Eh, nhumbi dzamuri kuedza kutsedegudza idzi handiti. Kana mateerera statement rataurwa namama wangu ava. Kwambuya awa kwakanga kusisina nhumbi dzasekuru. Vakanga vatotuta nhumbi dzavo kuenda kupi? Uko. Ini ndakapabvunza semuzukuru ndikati mbuya awo wakubuditsa nhumbi wakuru ko dzambuya wadiki dziri kupi? Mangwana tinopinda pai? Panyaya. Zvikanzi hakuchina chi nhumbi. Sekuru wako wari wapenyu wakatora nhumbi idzo dzawakaisa musagi idzo dziri papo dziri panze kubva kwawakaita nadzo kupi? uku ndikati alright kana pakadaro pakadii pakanaka nhumbi idzi zvawakauya nadzo wakati kudii zvikanzi wakati ngadzigogara papi ipapo nhumbi dzaiwa kuna maiguru ndo dzatakatora tikadii tikagowa uku kwakusina nhumbi ba dzemusaga ndizvemusha wedu wanasekuru izvi Aiwa, ndizvemusha wanasekuru. Kana wakasara wakapanana, ini handizvidii. Ini ndotaura dzandakagowa. Musatsvake izvozvo. Muri kunzwa? Eh? Mozvitsvakire. Aish. Kungoramba kuti izvi handizvigoni unotore ndiri muzita mwenyu pane pasunziswa nachiriku kasi chiriku abuda nyaya yake yatachimurambidzira chiriku uri kuona here kuti amai awa yanetsana nemudzimai yakatora mbatya dzayo ikaisa panze ikabvunzwa zikazisiya dzakadaro chii chaiitira kusiya dzakadaro aizani mbatya dzine muridzi ane mukadzi saka akasiya akasunga saka saga iri aifanira kurisunungura anga ari kupi ndiye aifanira kubvunza tete wapenyu ane nhoroondo yakuta nhasi ndiye aifanira kutaurira uyu munhu nesaga wakudzitsvagiridza chii Tsvaga manje vakatorerana vari mhepo kazi hadzisi ava ndoda kubvunza ava nditezvara vemusha imomo vanofambidzana zvinhingi zvavo neava here ava eh, zvirango zvavo zvinofambidzana here nezvekwamamhende Zvakatoramba kufamba. Eh? Zvakatoramba kufamba. Zvakaramba? Zvakatoramba. Eh, vanhu zvinoramba hazviwirirani. Havane kurodzana. Kana zvisingatowirirani hazviiti. Saka pakaita avauya kudarika dai mambo avauya kudari kuchema pameso penyu mambo mwana wangu anga ari kuyavo saka vodiya dare isusu hatingoti kana zvisiri izvi zvakanaka tongoda kushanda nekuti tiri madzimambo otherwise tinokanganisa vanhu Saka woendepi ava waya kumangara kwamuri? Vanobvunzana. Nekuti ava mungati here nyaya yekwamamhene moti mbatya dzacho dzipinde noku. Pamusoro imambo. Zvakaita mambo ka. Ava Pamusoro mwana imambo. wavo ane mbatya dzaakasunga nemurume wake. Murume wake ari mupenyu. Ava vanhu ava vakatoziva problem iri mumba mehama yavo handiti pamukadzi uyu asati afa handiti vakadedzana tezvara pane imwe nyaya vakasiya iyi yakanga ichivapisa mwoyo yekuti vane akataura mazwi ekuti muri dhonza handiti havana kuitaura inova ndo yafa nhasi ava vachitoti vana ava hameno kuti vanoendepi kana ndafa havasi vemuno handiti saka ava ine zvatoreme musha wekwamamhende wakwamamhende ndo vari kutoramba kuti vana vane mukadzi vane mwana ava fo vana ava nekuti vanhu vakatukana vari ti vari kuti havasi ehe nditezvara nemukwasha Pamusoro imambo. Pamusoro imambo. Uyu munhu mukwasha achafa ka. Vekwamamhende vakaziva kuti tine mwana womunhu. Vakashuma vakanodedza kushuma kuti mwana wenyu mukwasha wedu aenda parefu. Vaivashumirei vasingana pasina ukama navo. Vakashuma vakavapa dzati aiwa vari kuzvibvuma vakapa dzati putsa vanhu kwese uko kawo hakuna dambudziko muri kuona nyaya iyi chaiyo chaiyo inini semuzukuru vemoga inini zvandaifunga hongu yabatwa kuno handiti asi vanasekuru wangu nasamaitawo Wano pawanonosangana muri kuona muri kunzwa nyaya dzabuda panapa ka hadzitadzi kuti wazosangana handiti pane vana wana 4 handiti inini ndaitofunga kutoti wanofana kusangana handiti kana wachitida isu wazukuru towa papi nekuti paakutofa upenyu hwewana ndokuda kuti hugadzirise papi ah, pasina zvematare kana kuti kudii kumusha Dare rinowapo panopinda dare chiripo pane imimi Kani avo vari kuwirirana nazvo here? Ava munowirirana navo here? Wapi ava? Vakada kuti wataurirane ka hapana chinokona chisingadikaniwe ndichekuzoti umwe akataura umwe oti handizvo kana kuti kudii chiriku zvabvunzwa namambo nofunga unaita hanzi zvekutaura natezvara ukuwirirana nazvo here ndiwo muzukuru wati zvemhosva zvakaitika dzavari kutaura right ndokwamandivhara handiti ka ndokwamandivhara aiwa kani chavavharirwa kwavachati havatange vatsokodzera vari bhenji avo iwe wozopinda kwako machiro kakasika avo vanoputirika asi asi Pane uyu zvandiri manje kubvuma, pane zvandiri uyu kubvuma. manje uyu neuyu kana vachiwirirana kuti ihama dzimwe chete pane mutsauko here kana varambana kubatana ka ava kutaura kuti vari kutorambana pane vamwe vanoti ah, zvamai vanoti aya zvamai ake aya zvamai ake unoziva zvinoitika kana vasingawirirani hazvitowirirani asi kana vachiwirirana ava neava vanosiyira nezvinhu asi vakaramba ava kuti haya haya zvamai ake haya zvamai ake amubana zvamunondiita ndoramba asi kana uyu achinyepa uyu kuti anogona kusiya ndiye ari wrong asi kawana wachadzoka wachiti vana tete kana kuti vana baba tauya kumusha Vanodzoka vana ende hakuna anokwanisa kuvaramba. Pamusoro imambo, pamusoro idare. Vanangotanga panguva yekupesana vakatomboita vachishanda wese vari kuwirirana, pakashandwa zvakashandwa. kusvika zvigayo zvakabuda mombe dzikabuda iko zvinezvi nhumbi dzasungwa wana wekumukadzi mudiki waifanirwa kuti wawanewo munhaka yababa wavo hawana chawakagoverwa so vanoitwawo sei muri kumhanya mberi hapana chati chaitwa hapana chati chaitwa Apa vangange vachiti hayi kwenyita mungandimanikidze tiri kutorwa nevanhu ava ndimafanirakaramba chete handibati zvemhuri yekwambundi ndoyafanira kunyatsotaura chete mukaenda pakati yepebwa munyatsotaura vana sekuru ava mukadzi havachamudi kana zvakadii zvinyatso kunyatsojeka bcause hamusi nyatso pataura ipapa imimi imamanyatsoa chokwadi chacho kuti mbuya havagara havo but musha havachadi vana sekuru ava zvakadai zvakadai zvinyatso jeka bcause vanotaura vana havasi sekuru anyatso pajekesa parikusiyiwa namambo kwavarikusiya varika vanhu vasiri kuona kuti vari kuhemwa apa ndana mudzinga eh. noti mambo watori zvona ava kana varambana vanhu ava handiti hazvina basa handiti but pane nyaya yekuti pane zvakadii zviya zviya zvakayemwa nechichizvo ava havasi kuzviona havasi kuzviona bcause hembe idzodzo vachada kudzisunhura chete hadzingorambi dziri pakona padziri hmm. munhu akadzisunga achange akudii mauda watsvagava pane nyaya saka ipapo ndopava pachiti avo patati chimbwatovamira handiti tachiti avamboona pfungwa dzinana sekuru wavo chaicho chapajeka saka ine zvana sekuru avo ini maonero andatoita vari kunzvenga nzvenga vasi kunyatsobuda anza but nyaya iri apa ndeyekuti murume nemukadzi wangu vasingawirirani asi panyaya dzavo hapana chakagadziriswa vanhu havari wapenyu saka vatadza kugadzirisa ka nhasi ndodzitoti namambo takusiya dzakadaro ende dzikangwana dzasiwa dzakadaro ka muchaiona yakutonetsa futi mangwana eh, muresiya yakadaro ndopamuchazoitonga eh, eh, nhumbi dzamuri kutaura seku tiri kupotsana mbijana muri kunzwa nhumbi hadzina kusungwa nambuya ba murudzi achimupenyu kwete zvekuti Eh, iye akazofa sondo rinouya ba muri kunzwa akanotora nhumbi dzake handiti kuenda nadzo kupi kumba kwake handiti eh. nhumbi idzi kwakubva angodziisa paakadzidi akadziisa mumba mune mukadzi haana akadziisa kupi ndochivanhu manje ari kutaura ndini muri kunzwa inzwai akadziisa mukicheni maigarwa nambuya handiti ka muri kunzwa aiwa inzwai musandimhanyire kana munhu achitsanangudza kamupenguwa adziisa asi akufa akataura kuti pane nhumbi dzirumo hama dzangu musazodzidi musazodzibata ndiye akatora ega nhumbi dzake imhosva yake e ega iyo haina munhu mukati muri kuona Saka ndiri kuti muri kudzoka moti uyu anondikata uyu anondikata mukati hausi wekwamudzinge kana kuti ndapfeka bhati rakati handizvo. Nyaya yevarume ava vana mudzinge ndinayo asi nyaya iripo chaiyo chaiyo ka dei kuri kwekuti kunzwanana handiti zvisina kuti umwe anonongedza umwe kana kuti kudika panotoda kutogadziriswa muridzi wacho akazvisiya zvakadii zvakadaro pakuda kugadziriswa kuti tigadzire upenyu hwewana nelingi yedu isusu nemadzitezvara wana chipara murikuona ndo zvatiri kuti aa inzwai musangotaura nyaya yauri kutaura icorrect ndokutsigira eh. asi isusu sedare hatina simba rekuparadza zvinhu izvo zvekuti no imimi takuti itai zvakati muridzi wechinhu ndiye ane simba kana indikaramba kuti musatore chinhu chashepard ndichitaurira vana vangu hazvina mhosva kuti madzibaba edu mukoma nemunini ndakati musatore handidi handidi zvinototeedzerwa zvisatodaro motonyengerera zvimbori pano asi takaya kuti tisenzese simba hariti hariti munhu akati ndoya zvamai handidi zvamaiwo munhu atoramba eh, hapana zvamunomuita saka tiri kuti isusu manje nyaya yeava neava vanoda ivo nehama dzavo nevazukuru vavo vogara pasi votaurirana vopedzerana not isusu kuti tivati haimimi torai zvinhu izvi hatori izvi munhu ungamuti tore Nyaya inozoona mumba mavo avo Ini satezvara ndandisina kana dambudziko nezvese zvamataura mama. Ndandisina kana dambudziko nezvese zvamataura mama. Zvekuti ndi wakwasha wangu wauye kwandiri vachiti tezvara toita sei neizvi, toita sei neizvi, toita sei neizvi. Handina kana dambudziko nazvo. Asi dambudziko randiinaro pawakwasha wangu havasiri vanhu vari trustworthy. Hawana kuvimbika pazvinhu zvavo zvese zvavanoita. Zvekuti izvozvi ini zvakundityisa manje kuti vakwasha vangu ava pane zvese zvavachataura kana kuti zvavachada kuzonditaura neni zvinenge zviine eh, humbleness kana kuti zviine zvazvinorewa unoziva munhu ngaasahwande nemuti uchionekwa kana kuoneka uchionekwa kuti uri kuseri wohwanda ndinodambokutaurirai pamwe ndinoda kuti munyatsonditaurira imimi baba venyu nababa vemukoma ndivo ndiye umwe chete iri mhuri imwe chete mambo tezvara ava sei vakuramba izvi vari kuramba mhosva vari kurambirei ndo yandiri kutaura kuti sei vari kuzviramba mambo ndataura kupumwa pano kuti pane shavi rakabuda ende hawana kuriramba shavi ati muri kuzwa mambo hawana kuriramba shavi shavi waridini waritaura kuti rakadini rakabuda Shayi racho nderavo here? Nderavo rakabuda rikataura zvakanangana nemwana wangu. Asi shayi nderavo ayo kudzungudza nekuti hawasi wakabudirwa. Wakabudirwa wataura kuti ndakabudirwa asi handizivi zvandakadini zvandakataura asi wakadini wakabudirwa. Ndopekutanga pane nyaya yekuti wakabudirwa asi isusu zvawaitaura taidini taizvizwa iye hakanga asikadini asikazvizwi haisi mhosva chechi 2 mabombwa wataura kati inini ndakataurwa nana sekuru wangu kuti usadini usai mabombwa emukadzi wechidii wechipiri iyoyo nyaya handina kuidini kuizwa dai wakandiudza saizvozvo ndikadai ndakangoti aiwa izvi ndezvepai ndezvemusha muno isu taingosiyana nazvo nei nemabombwa taingorega kuabika but wakatisina nyaya eh. asi pana amakabika hazvina mhosva ka amakabika acho ndiye makazvipedza asina mambo mirai mambo hatina ku hatina kungobika handi muri kuzwa hatina kungobika chibike bike handi muri kuzwa takaita zvese zvinofanira kuitwa natezvara kusvika tabika mabonga tikadaidza muzukuru handi muri kuzwa muzukuru tapedza chi nyaya yedu zvikanzi aiwa sekuru yakaendaita kuna nani kuna nasekuru Handi muri kuzwa? Wana sekuru wakawa wachiudza muzukuru wavo vakati aiwa isu hatisi kudya mabombo nenyaya yekuti mwana wedu mapoto amabikira anga, anga mwana wedu anga asikachaichi mumapoto iwawo mwana upi handizivi kana zvandiri kutaura panapa muzukuru ari pano anga arambana nemukadzi wake anga asina kurambana nemukadzi wake vanga vasingawirirani wangungosadza kungowirirana saka ndarambira kuti handibikiri munhu mbatya dzacho ayo tiri kuti mazuva mambo isi hatina kukahadzika nazvo handi murozwa hatina kudini hatina kukahadzika nazvo saka ati aiwa iwo zvauri kutaura izvi eh, mapoto waregerei kuti pako mapoto ani aunofunga iwewe semukwasha kuti aya ndiwo mapoto akadini akajeka andi muri kuzwa aunoda kuti tibikire chi mabongo akati aiwa inini aya dai matouya nemapoto enyu right zvese izvezvi taona kuti havasi kuda imimi muri kudawo mabondwa mabombwa kudya mabombwa nevasiri kudya mabombwa zvine nyaya yei nenyaya yekupumwa zvemabombwa tatisina tati isusu inyaya dziri kuenda pamusoro pekupumwa ati muri kuzwa kuzwa kuramba mabombwa kwakunge kwakupumha futi isusu wanatezvara kuti kwana awaka hatisina kudhira nawo nekuti wari waroyi ati muri kuzwa zvochienda futi pakudzingwa kwei kwehanzvadzi yangu pakugoyiwa kwei kwezvinhu zviri kuramba zvichingodii zvichingowirikidza nyaya yese yekupumwa nemudzimu handi muri kuzwa nekuti chinhu chikatanga mambo mudzimu mudzimu ndewemumusha umotenderanwa kuti vamwe vari kuti uri right mumwe hausi right izvo zvazvawo mambo saka ndimurozviita sei mambo ndozvatimambo dambudziko randinaro inini handina dambudziko rakawandisa nemudzimu dzavo ndedzavo mudzimu dambudziko rakutaura nezvekumusha kwangu mambo ndopanoita dambudziko imimi madini kuinda pazvinhu zvenyu zvakareruka avasingazvidi ko vanoitirana chii vanoitisa chii dziri hama dzenyu imi muchiramba musingawirirani kongoti uyo aregera uyo aita zvine basa vari kuti ah, mambo vari kuti hani muri kuona zviri kuitika apa muri kuita kudhonzerana handiti zvamuri kutaura sezvekupumwa zvese vanhu havasi kutozvibvuma handiti ah, vari kuramba Ah, vari kuramba ezvi bcause mudzimu wakatanga kutobuda zve vavese vari touramba ka handiti ndopataurwa nemuzukuru akati ah, kumusha kwedu kumusha wedu vanhu ava vada kutonyatsodii voda kutombogarwa pasi vanhu vachidi wachiwirirana handiti ndopanzi ava vadai vachigona kurerukirwa vosiya zvakadaro izvi handiti avo pawachagadzirisa musha wavo pane pawachada mukadzi uya uya nevana vaya vaya pane pawachavada handiti ava ndopawachataura nhunha dzavo dzipi idzi noto nezvavazvioni boys ava ndo vavapinza mudare ava vari kutya mhosva asi iri gwai iri kuseri ikasara yakadaroka Kana mambo wapajaji Please, teerera. Teerera ikako. Kare wani. Teerera ka. Tikuti mambo akapa decision ka. Ndo presiding officer. Kana wataura ka tototi end of the vote. Simukai mubude kudaro. Maibatisa. Wana hawana kugoverwa zvinhu, wana hawana kugoverwa zvinhu, vanhu vobuda.